4. I'm sorry. Munda uluzwa watengeswa ulitengeswa nini na wewe nazani Muzukuru mwana wa tete right aluza akatengeswa atinzi munda iwo wakanga uri wa mai wake sikuti wakakanda asininga mai wake asi wazani wachigumira anzani zita rake Peter wapita uri mundeo ndio zvakaitika ndezvekuti kuna around 1985 ini ndosipo chigumiro ndo pakaroorwa hanzva dzebisiso iwo naigivi kana kuti firipa chigumiro saka zvawakaita ndezvekuti wakazouya kunokumbira kuti isusu baba tinope kurima because zveshuwa kwanga akaroorwa kwacho waitogara pari tsanza saka paakadzoka umba achikumbira saizvozvo baba wakasvika kunonzwa tsitsi vakati no zvindichinapo kwekuti ndirimi plus isu tati chirowa diki minda yanga ichitoripo zvishuwa zvekuti wakaona kuti waomese mwoyo hazvigoni ndobva wabvumira vakati no kana wati uda kurima chete here akatonyatsa kubvunziswa manzi haiwa toda kungodini hangu wangowana pekurima chete handiti ndobva wawanzi aurati kana uda kurima enda akuona urima asi usazoite madevelopments ekuti kana kutengesa kana kuita sei kana kuti kuvaka chimwe chinhu ipapo since wati uda kurima chete enda ungonoita hako zvingoreva kana usasazviza kuti kurima unongodini hako unongosiya munda iwoyo woita sei wokodzoka hawo maoko angu ndo matauriro zvakaitwa paipei isati tonoidwa diki ndomwana 2 something but unenge wakutoziva kuti zvii zviri kuitika pano then after that hapana kumboa isisi hakuna kunge takatamira kusaumani ndo kwatakatanga tiri kare ini titasanda toberekwawo ndo pakazunguka paini pakaitika hondo saka baba vakatozunguka vanhu ndakatodza kuti vakaenda kumozambique wazodzoka poubva pokusaumani vacho vanzi vakazomboenda kumozambique patange hondo shortly vobva wazodzoka wakuuya kumasimiki ndoka history kandoziva ndataura ichokwadi taura ichokwadi taura ichokwadi kwamakabva muchienda kuchinogara pakazopiwa tete papari pani pakazopiwa tete wanga uri munda wababa bhozi baba zvakaita akasvika unopiwa munda iwo wanga waine rwisbaba akapa tete achiti chimugara akati rima hake kana watoda kurima tete arima hake tete azobva haana kumbobva haana kubva ndii nanhasi ari kurima wakazofa mani afira babi wakafa uchitorima munda iwoyo handii saka papa akataurwa inabokuda kuti kana tete afa ndewani hapana akaona that foresight yekuti munhu achasvika pakufa hausi kundipindura it's not an issue yekuti watazi baba wakasoti mwana ari musikana arima akobadza handii musikana warima afa ari kurima babi ipapo ko baba vangati kana wewarima handisika muridzi wacho ndiani pamusoro izvo zvakaita ndezvekuti munhu akachizotanga kufa ndibaba tete wachiripo apa tete wacho wanewo vana vakawanda vane 5 vane 6 vana paulo hausi kupindura mvunzo ndati baba ari mupenyu ndiye akapa mwana wake musikana ndizvozvo kuti rima apa handii kana wazobva usisarimi apa ngepani izvozvo handingati hangu kunyepa pamberi penyu kuti ndingati baba wakanyatsa kuti wakazosvika pakutaura kuti munda ndewa inini chandangoziva ndechekuti munda waingozi ndewedu wakanga kungopiwa for the purpose kuti varime chete saka izvozvi ngewani
inini kwandiri ndiri kuti munda ndewedu bhozi kunyange dai muzukuru wangu akazotengesaka munda uyu kana wanga wari wedu isusu taivanopiwa the right of first refusal kuti alright auda kutengesa tochitoti alright chitipa hedu titenge pano kuti ubva azozi abva kutengesera umwe wanhu wasirisi uri kushandisa first person plural. Alright. You are using first person plural. We. Who is we? Zvakana ndizvoti baba Who is but I need your situation up. According to my near Takataura visa, Pana from the Pama. zvakachiita ndipako ndaandidzoke kumuri unomundiendesere kuri ini ndatipindura pangu pinduta pekuti pane munhu atoti ndepane ari kuti ndepake iwo uri ndepenyu ndizvozvo chai iyo ndio position yanditori nayo pakasiyana kuti ndepangu nekuti ndepenyu zvova zvinhu zvingati zvakadii zvakasiyana saka ini kuti kana kuti ndepenyu ndiwe nani kana uyo ari kuti ndepangu ndepake ndiyani inini ndiri kuti ndepedu nekuti baba minda yese yakanga yakasara neimwe yaisiri tori imwe yaizvozvizvi isu takazosiya mukoma ndiwo wari pamba ini ndakazongoenda hangu harari ndakatoenda ndichiri mukomana ndakazotoroora ndakugara kuharari saka mukoma ndiwo wanga wagara wangori pamba ipapo zvekuti nyangwe izvozvi zvekuti azvakazokunofanira kuenda hazvinei ini ndati mukoma kusara ari pamusha hazvivipi ownership yezvinhu zvenyu misha yese vari kunai inowanhu vari muuk vari kuaustralia vari kupi asi hazvidiwi kuti vari muno muzimbabwe vari pamusha ndo wavari zviyo zvinhu saka ini ndobanda kuti munda uyu ndiseuziva kwandinoenda kana muda kuti ndinyatsotaura chokwadi kwamuzvoda munda wangu wari wababa wangu wari wababa munda ndobva apa mwana watomusikana it means kuti musikana iye she's also part of the we that we are talking about ndizvozvo tilo ndizvozvo she's also a beneficiary ndizvozvo because muda wababa ndibaba pamusika it law I think we are in agreement we are in agreement pane zvamutaura saka now what do we do now izvozvi manje akazofa teto yedu hanzvadzi yangu ya zvakafa akasiya wana wake wese waripo 5 wasikana nemukomana 1 mukomana wacho unfortunately ndini ndakatogara naye kubvira achiri mudiki ndaitomuona kusvikira akazosvika pakutanga kurwara zvekurwara nepfungwa zvezvi ndikatambudzika naye zvekuti ndakaputisa mari dzakawanda tichimhanya naye muzvipatara kuna napatonyatwa kwese kana kuStateHouse chaiko akakusvika anokuziva zvekutofonerwa unzi kune munhu ari kuno kuStateHouse munomuziva here because nhaka dzedu aidziziva anenge ainadzo musoro waiita zvese izvezvi because muzukuru wangu now that muzukuru wako wakaita zvakaita ari munguva yekutaura kuti musoro wanga wari kutenderera zvozvinyinyi inini ndaifunga hangu kuti dai ndirini ndinokwanisa kuti zvandataura zvobva zvaitika ndandichiti edha munda waidzoswa hawo maoko mako achigumira kana kuti iwo wana wacho wakasiwa nehanzvadzi yangu si tiri kuti wirirana kuti uyu musikana ano right yeownership yeinheritance yababa vana wacho vasara iwawa let them benefit other than kuti uyu akatengesa munda nekuti anga achirwara obva adeprive vamwe wese 5 pa5 wacho 3 wakaroorwa 2 wacho izvozvizvi watori single tinawo kwararo watotodzoka sei kumusha sekuru mune mukomagivi akatengesa munda dai kuruzi anzani dai kuri kuzi Peter dai Peter angakatora stendiyo masinguro ine agorara angada wendi handise kuru zvokuti tata kuzotika zvine zvakudzi ndati dai Peter akatora munda sechishuwo chake masinguro augara nawo kwarara anotoda kuzoka kumusha ada kuenda kupi yavanenge vasina kuti pekugara saka zvamufanira kuti nyaya yekutora masinguro atoendeni wataure kuti hawana kukuenda isusu wana siku dzasora munhu
then toti munhu kana afirwa nemubereki haasina chaachinacho. Ndosaka kuti zvapitizwa izvo ipamuporo. Ndotora pamuporo. Kana munoti mimi musikana is part of the benefit yake uya baba. Yekuti mhuri yake isaro iri babe. Then my point is, then give the responsibility to decide on what to do. Nezvakaitwa noumwe wavo. Give the responsibility to the family. Kuma siblings. My siblings will deal with no more, then they come up with a solution to it. Because the moment they are not in Mimiga, Dimura Mamoti, Tishu, and it means our one voice in our nature. In a way, we didn't have any originality. We would actually have been good one, a baby. Those are that you are aware. Would you put you as Panda aware about the eye? So those are not the we and the eye. And but they might relinquish this thing. More of see, Quantas, Murian, Yai. Predicament the activities right now. My siblings, a wool, and I decide on what to do. Zima ndio tuwasikana boss there bitterness hizo zitotana vanotadza kuuya noda kubatikana vanga vachida kutouya kuti vatupo testimony yavo kuti wona zvitakaitwa namukoma Mr. Paul unozere zvaduda Mr. Paul what I'm saying is very simple ndati inini anditi wasikana what they can be bitter they can be what they can do whatever as long you Paul and Peter kuti ndepenyu pamunda bitterness will come to nothing. Because from the bottom of the passing power, Saka Power and Kundra dress as Basilici, because Mudadewa Peter Nani, Napo. Unless that unless Paul na Peter, what was Zulu? Tangataka Funga would depend on the Poani, my way you are. As soon going to Veda Shakaita. She got a pass the way you, Neshakaita, and decide. What to do? Can I walk to the money? Deal. Can I see a Zakadaro? Deal. Come over a young boy. Indeed, as long as the Mura Mutum Soro in you, Muyay, Akuna. In 1920, years I was eating a good baba in agreement. When the moon watch out in the Gatoting. Was he or not? I got to take a look and tell you to see Unam and Sikapa. It's not in my zone. It's a decision made and a contract signed can be reversed. And on the mere fact you took advantage of the condition of the person. And but what I'm saying is, each that she withdraw and application of withdrawal. That agreement you get say based on what Munakazita, yeah, the but has reached Angas stable. All right, on that occasion, I think Matotaura, I think, do no far up and a Matamkano, which is ticket says, Shambo advisor, now we report to me more than Matama, at near that, secretary advisor of my time. Right, as Peter Ruti. Pamusoro mambo pamusoro idai regai nditaure nditi kutaura kuri kuita munin'ina wangu kwakanaka iyazvadzediri apa ndiye munin'ina wamaigivi regai nditaure nditi panhau yemunda uyu isisu hatina kubva tatakarasawo zukuru wedu ngekuti baba wavo namai wavo vakafa vazukuru vedu takati nawo titoriti tinotoshanda tese mukati memunda iwe zvekuti izvo zvidai kuti pari padhuze wana tichiwangani pauri wakatora pawakatenga pauti wakatenga wakaita zvekuti tenderedza pauti siya tiri pakati pachitsuwa kudai munda une mazvirongwarongwa tete wedu asati afa takatombomuchinja pamunda iyoyo taona usisina kuibva tete ona murume wako afa fertilizer yaenda kunetsa uye urime kunoko ndobva waya kubva arima
kwandairima ini kana kuti kwandinorima ini kutogurana nemudzimai wangu wotorima. Hatina kubva takarambasawo zvikuru wedu, hatina kubva takadzingawo zvikuru wedu. Chotisina kugamuchira isisu ngechekuti muzukuru wedu isisu atengese munda nekondisheni yaari kuti nditi inini munda ngewangu inini ndairevesa nekuti pakuzopedzisira mama wangu inini ashaita namama wapo vakaita zvekureva tiri mumozambique takazochengetwa nastep mother tiri kuchengetwa nastep mother tairima zvemunda inini napogo. Saka chaita kuti tidzoke kuno otherwise kana muchinyasotondera musi watabuda muno mudare munomu pane munhu akangosimuka from Norway kana yanga iri witness yaona tichiwangana handizivi wakauya akupa uchapupu yekuti inini handisi sekuru waGivi, sekuru waGivi ndipo. I think ndo zvaita kuti isusu tidini tidzoke zvemudare rino kotaura tobva taita kunga tine imwe nyaya nyowani kuti yatoda kutanga udini yatoda kutanga utsanangura nyaya yedu iwani Givi muzukuru wedu Givi hatimurasi tinowaziva vese. But the issue yakazorezwa yakati tuzopauza pakazi pana immediate sekuru akazi ndiye immediate sekuru ndipo that's takati Paul uya utipe decision zvakanaka ndine mubvunzo zakati pana chiyapa pana maikuru namainini so mwana wamaikuru haukwanisi kunopa decision kwani kwamainini kwini ari kuzondiye baba kwani kwamainini ari kuzondiye baba kwamainini ngaapewo decision yakamirira chi family yake asi kana pakudiwa decision yakamirira mafamilies ari 2 paakuda mukuru then the eldest but the 2 chi families ndiye anoti take lead ndochiwanicho hanini ndinogamuchira kutaura kwenyu handipo kani nekutaura kwenyu chiro bedzi chandinoda kukumbira mambo ngechekuti ndiri kuti munda iyoyo tinourima. Ichi ndo chokwadi chandotaura chekuti munda iyoyo tinoudini tinourima. Saka zvatinourima inini chandanga ndiri kuramba inini ngechekuti ndipuwe mugano natichiwangani kuti aiwo unogumira apa iwo unozodai. Saka zvamatisiira mukana wekuti tidaidzawo zvikuru wedu idzi ndidzo hama dzangu tigare pamwe chete tinogara pamwe chete tinotaura tinoita asi icho ndoda kuti nditaure ngechekuti wana tichiwangani ngaureki kuzofa hawo wakagena kuti wanokwanisa kutora munda iyoyo kuita wawo. Mr. Peter, that whatever you are doing, don't leave Wazukuru out. Because the moment you move on Vachi out, ndo paruta ndanya kuti warova utenda madistrict. Because kama matozo kwa kuna wasikana wako wala. Yeah. Matozo wakude uye washo uye wakaita zipasana. Ati wese warutoda help from you. Mukadimi mukava mawo mamzoro munozo nongedzwa kuti ndiwa. Saka ini chanunda chekuti dzikisa ivambova tichiwanga. Ndiri kuliva this thing chiri open to domestic element. Chibodzoka ipaground. Mugare pasina nevazukuru natichiwangana. And ndiri mozontaura nemarobe. Yes. Ndobasa. Ndizo. Azvizisa chapupu takataka kututa maagreement na Givi kuvegera masekuru wake Paul Givi pandakanyorera nemaagreement zvinhu zvangaruda akandisira phone number dza Paul iti mukadzora ndiwilling to ndishanga separation ndazviona zvinhu ndakafonera Paul Givi ngauya atambire chigolai Givi auya akaita umbowo wekupangidzana munda mwana wasachigumira yakatoka gift ari kuzviramba masignature ari pa now first kusima banana munda banana plant akatora pamwe pa sachigumira asi ndo vakozwa munda wedu otomisha mambe mabanana akapewa nawo zvoma kutanga kuita zvese izvizvo ndakambona patanga ndosakati magara pasi sefamily andika ndosakati go back and decide kuti murumboti chiine murume uyu neuyu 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 nevazukuru nechimese mugara mutaurana chii chokwadi because wamwenyu wakawanda munonyepa panyaya musingaizivi asi nyaya iyi munayo munoiziva and what happened kuti you were even part of this kungwe ndosandati endai mogare pai pasi mugadzire moita zvomunoita andika mukama with something chisingabva chaita wanga munhu
angobva from nowhere musikamuzivi no ende mugare pasi wanazani wana uyu nevazukuru nechi muzomutaura kuti masvika pano Mr. Paul haisina kuti mumbodefense I can just say a small contribution. yes Notenda mambo nemarongero maita nekuti adresa paissue asi kuna baba tichawangani ndinofungidzira kuti zvataurwa namambo mazvinji kuti hivi vakatanga kumuona kubva kurwara kwacho nanhasi achiri kubayiwa mazviti nerwara kwacho ipapo inini because zvakazoita mai ndizvoti wakaita development yekusima mabhanana munyika muno handiti tichikazotarisa zvawakaita iwo handitika welding machine yawakatenga negrinder racho handitika zvinogona kuzoti kana ukati vakuda restitution zvinogona kusapindirana ndosana achida kuti at least kana tikabva kuno kuti ine same guidance tinozosvika futi kumberi kutodzoka futi kuno ndati Mr. Paul go back, sit down, talk about everything and come back here next decision yamunenge matora tawira zvakati tatopera